What is good, family? Welcome back to Craig Marshall. If this is your first time joining us, please go hit the subscribe button, turn on your post notifications, and don't forget to share, like, and comment down below. So guys, nyaenda kigrepana pa ikubva kutukura izvi ndangoti nichiona mvanangoti ngo kandresi zvemazvano zvito zvo zvandiri kungoita. Okay, so nyacho kamera kadai, so tese tiri kuzoti pashoni na jinimbi avasco irirana nikura kwe lambombo nenye kuti jinimbi atinga lambombo munhu asatongozoti lambombo ka muma streets iri kukondisa noise ende kumba kwa passion wacho haasumbodo noise vaiziya, but then pa social media parikuzongozara vanhu vakungoita noise kungoita noise muma streets and passion asikuzvida. So zvazvoita passion manje pashoni anti munoziva zvema role billboards zvese like zvinge zvakanyorwa kana kuzvinge zvanyodzizimira kana chiyanachichi izvozvo. Pashoni java asiya one kudombo shava chekungo remainder kuti kana chinimba kungopfuura kwendake kudreams anongochiona pakanzi pashoni pakanzi saka yeah I forgot pa billboard pachipanga panyonzi saka. So I don't know if message it's straight like iri kuenda straight kune jinimbi kuti wakatenga lambo saka I don't know ini ndo zvandiri kungofungawo kuti cause like ndanga ndakanganoti like pa billboard pachi panyonzi saka ndei papanyonzi javel I think so I didn't really connect the two until now. So ini ndanga sinombonya zvozvinoti ndo zvanga zvichiitika, maybe it's connected, maybe it's not, maybe I'm wrong, maybe I'm right, but zvandiri kunyatsoziyedi ndezvekuti this billboard reizva kudomboshava. Why kudomboshava? There's only one reason for that. Jinimbi stays in domboshava and I think pacho peswa billboard ndopane road guys panganai java. Anyway guys, nyaya iyi iri kutopisa zvamanje manje. I think by next week or next week but I think it's gonna Bugatti Veyron. I think so because pa post pacho anyoti in a few days tingita konoti ndiyari mbinga ofisi zva inangu anitomborodzwe na jinimbi kana rodzwe na passion kana chii vanhu vaivaika jinimbi zvamanje manje jinimbi ndiyari kupisa ende hapana agreement, hapana negotiation pakuti jinimbi imbinga cause lambombo vanhu vese vakaiona vakutomhanya nyange apa chinhu vanichikunishamisa ndechekuti pari kuya lambo vasikana havazvo vari kumhanya varume vakuru ndo vari kumhanyira kunonotora mapicture nekuona jirimbi lambo havana zvike zvekuvhetika. Sa guys, please leave my comments down below, leave my comments down below guys. Nyaya iyi ke nyaya iyi it's very shocking, it's shock yandishoka mawani. So jinimbi actually put one a billboard kudomboshava then 20 more in Harare so that kana akurova two rounds wake jinimbi anonge achingoona saka twabam saka twabam pakanai ngasadaro guys. Anyway me guys, I want you to leave my comments down below izvi zvimuchiita kuti imya muri kufunga kuti in the next month or in the next weeks zvanzi manje apa tikwigrave tingwe mbinga imwe ninge yazvaro ninge ya kuroma around my street. So tell us kuti ndiani wamuri kufunga or zvamuri kufunga apa nyaya iyi. Nyaya iyi I think anyhow I don't think jinimbi ano comment like kana kureply kune ma zvinhu zvinenge zvichiita nhu mapashon. I think anongoti kana passion aita chakanaka iyo bvango komento chakanaka chiri zvipira ikoko. But anyway zvamanje jinimbi ndiri kupisa mastreet guys. Family, please go hit the subscribe button. If you haven't subscribed, please turn on your post notifications. And if you're looking to start a YouTube channel, I am your guy. I'm going to be starting to post my videos, my tutorials, which you could say with how you start a YouTube channel, how you grow it, and how you manage to get monetization. And guys. So guys, today's shout out goes to Cecilia Tobe. Thank you for supporting Cecilia Tobe. I don't know if she has a channel. If she has a channel, please go check her out. Cecilia Tobe, a big shout out to you and thank you. So guys, I said it and I'll say it again. Kupa my shout outs. I might not
give my shout out per every video because panini panini zvakawanda zvinhu zvinotaura, but then I am definitely going to do my shout out, so stay tuned and comment down below your best comments and we shall pick you for our next shout out. Anyway, so guys, anyway, if you haven't subscribed, again don't remember that, please click the subscribe button to our family channel, join our family and just go near per video zvinotevera. Have a blessed Sunday, have a blessed day wherever you are. Chingoti, bye bye.